ndomuda. Iyo musikana utanza nokuda zvanzi ini zvandaakuita inini mukadzi wangu ngachiuya kumba. Imadaiwa inini munhu mwana ngakwanisa kusumuka pana pachiromba kwenyu ianda 8 izvozvo ndo zvikuzoita. Makambomudhamba sewe zviti mukadzi kumuda. Saka wakati mama chisu muri kunyanya kuda kuwedzera hane hasha. Inini siyai tione pfungwa dzanga saka mwana mudiki azvigone kuti mwana undinzi aroho achiri anda 8 asaka kuimba kana kusimba chacho azvigone. Saka wakati manje mune makuvhiriza imba yemwana haisi imba iyi kwete saka wakasvara pozo chimbowapai mukana ndida kuona pfungwa dzemunhu. Ndakasumuka ndisabhuku ndichadzoka pano ndichikubatai muromo kuti mava pati nenhawini. Ende zvochokwadi zvakaitika izvozvo vakanga vadanzi tuto mangwana chichedzo ndikunzwa muchiti mune anda 8 ane makore mangani izvozvo wakwanisa 18 here une makore mangani 17 years. Pamanyengana pacho ipapo nemurume wacho naibaba igore ripi? Last year. What wamone 16 years. Sabu kaita nyaya njani. Maptori. Sana pa radio, TV, newspaper. Kuti sina vana vanotenderwa vavakadzi vari below 18 vari below 18 havatenderwi vavakadzi. Saka iyoyo icriminal case kuti munhu iyeye manyemosa apere ada kusungiswa anda mapurisa. Aenda kumapurisa isusu tozotumudza kuti mwana womunhu atokuitwa mukadzi asi mukadzi wako tomuripisa mhosva dzake dzaafana achiripiswa. Anotomboenda kumapurisa endi imhosva imimi semubereki kuti muwanikwe muchitaura zvedzoora nedzichichi dzevana vari below 18. Sabhuku kuti awanikwe achitombotaura nyaya dzakadaro akagarisa vanhu pasi imhosva. Saka chekutanga inyaya yada kutanga yapinda mumapurisa. Kana mapurisa akati aiwa chiendai kwamambo kuchinodai munodai isu toziva kuti pedu takaita tokutanga tabhotarisa kuti mwana ane makore mangani, ane kodzero here kugariswa mudare achitongwa. Iwo mutemo uchiti mwana ndozviriko mazuva ano amene maamuchizviziva here hungu. Saka tikataura zvepfuma kuanda 8 pane pepa riri panapo akatobuda munhu akasungwa, munhu akatosungwa ari kupika izvozvo tisangomirira kumutonga nemhosva yekutora mwana womunhu timuita mukadzi zvisinei nekuti wanhingirirwa iri akatotokwa isentensi ukamedza under 8. Saka munhu akatora mwana ari under 8 akamuita mukadzi imhosva inosungisa. Uyu mutongo wakabva kwaMajor Street. Saka mutongo iwoyo wabva kwaMajor Street wakadaro isusu tinozopinda panoda chivanhu totonga munhu tichimupa mutongo wake pachivanhu. Ndinoti mufundinzwisisa here tangirai kumapurisa because handitotenderwa kuti ndinge ndichiita zvekuti ndinotaura nyaya mabhokisi vakatoramba kwete mutunhu mangu kuroora kana kuroorwa kurodzwa uye kuitiswa nhumbu kwevana vari pasi pemakore 10 nemasere.
ndoda kuti mutakure nini moenda naro kuna samutori moti vamutori danzi namambo ngezi hakuna inotori mhosva nyangwe kuunhingi uko mkunhingi uko musuwa munoenda kunhingi uko kunoripota kukota ndinokupai this thing moti mambo vati not within my area of jurisdiction mangu mtunhu rangu hakuna zvinhu izvozvo kana kuri kuvillage mofana kunomuudza mutori kuti zvanzi namambo unoti noti in my village hakuna vana vatinotendera kunge vachirogwa vari pasi pemakore 10 ayo arapwa mambo ngezi avo handi makaona iyo inotori mhosva yekuti pamuri kuenda yezvino muchipa sapo ngaabate munhu kumuda asungwe nemapurisa kushambisira kweko kuda kuti titaurirane tiite sei kunenge kwaramba kana kwaramba toshandisa mutemo handiti motakura bepa iri monopa masapo kana vari padare pavo pavanoitira matare ngavasungirire bepa iri padare sungisai vanhu musingatye muri kubva mambo varapa motaura ndaenda kwamambo ndichiti ndodaure ndanzi namambo ndisungise munhu tione kuti kune mapurisa here anoramba kusunga munhu mapurisa anonotsvaga munhu paari nokuti ndoenda kuitevera nyaya iyoyo auziva kuti munhu akazosungwa here anofanira kusungwa kushamisira kwese kuri kuitika kupere mwana ari pasi pemakore 18 haanyengwe kuitwa mukadzi mai venyika vakaramba namambo vabva varamba avamudupa hakuna mbonzi muzimbabwe kwanzi mudunhu rangu kureva kuti madzimambo ose 276 vese hakuna anoda nyaya iyoyo sabhuku haatoda of course yes